ndakanga ndiri munhu wayo wekuti ndikashaya madrugs andaisati kwanisa kana kurara toriro. Ndiri munhu wayo ndakatombosvika pa level rekunge ndaakupenga ndichinge ndachishaya, asi izvezvi handaa munhu ari right, ndaakunzwa kufurwa nemhepo. Ndinoti kune avo mashamwari angu andaibatisana navo zvine zvinodhaka, kumburi vange vachisvika pachechi pana dambudziko rikwanise kunge richipera. Tiri mune muri mubhesi unopinda na 20 sanga kuputa madrugs kana ma6 days tirimo tisingabude. Bhesi renyu raive kupi? Budiriro. Papi chaipo? Anonzi Natini, padhuze nepaChiyarewa, panonzi Wochitu. Wochitu. Vamwe vako vachiri kungoita zvimwe chete? Vachiri kungoputa madrugs nanhasi. Ukaita makore mangani uchitora mutoriro? Anoda gore chete. Kana musuno pandabva panapa ndashungunitsana nababa wapedzi. Ndakanga ndakuto waiona iwo uchishungurudzwa berero wako zvakadii nekuda kwedambudziko iri? Kutora zvinhu mumba, mafoni evanhu mumba unotora, unotengesa madhekodha nehembe dzangu dzepamiri dzakangosvika pakupera, shaya kana chinhu chekupfeka.